Right, streets a social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei watata ane nguva tisiri kubatika streets nekuda kwemabasa mamwe atinenge tichiita handiti tisu tave content rachona tisu tatova content ndo zvandogona kutaura asi kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV nokurudzira kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget kunofollow our Facebook page rakanzi Saint TV nepa Instagram zvakare pakanzi Saint TV official account yedu yoenda unoifollow nchito zviri kwese kwamuri wazukuru wasekuru Saint chanzvadzi chamai venyu chauya zvakare nenyaya dziri kupisa mastreets vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana nekuda kwa DJ Towers uyo anotaura iye angachireurura kutaura ega testimony here kana kuti chiyambe nezvaanga achitaura kuti zvoni akaita tsaona neHonda Fit yake hybrid yaaida chaizvo akaita tsaona nayo motikari ikaparara anditi asi yake haachiri mupenyu hana ukuwara mukomana izvinonzi zvakaitika almost a month ago apo paakanga achibva kuHICC uko kwakanga kune bhenda meno ndianairidza ipapo achibva ikoko asarurwa chinhambwe chipfupfupi kuti asvike pamba ndopaakabva aita tsaona zvinoratidza kuti mukomana akanga akararadza handiti akanga akakorewa neHwahwa akanga akadhakwa pazvakaitika izvi uyezve anonzi anenge angatomboudzwa kunzi atomboyambirwa kunzi usafambe wakadhakwa dai wawana pekubhuka and then wodi worara but mukomana akaita nharo akabva aenda akaita tsaona akarasikirwa nemudziyo motikari haina basa. Tinotongotenda Mwari kuti mupenyu mukomana uyu handiti vazukuru ndonyaya ndandoyozokuzivisa iri kuitika mastreets asiwo mafans abva reactawo vamwe vachibva vati munhu ari kutamba naye passion java asi munhu ari right. Vanhu vari kudaro mastreets handisirini vari kuti inogona iri warning yekutonzi ngasiyane nemunhu iyeye. Vamwewo vari kutaurawo zvavari kutaura DJ Towers ano loud hysteric vamwewo ndo vari kumunzwira tsitsi vari kusympathizawo naye amene kuti imimi munofunge nezva DJ Towers uyo anova mutsigiri webato reZANU PF muyouth webato reZANU PF zvakare ari socialite zvakare ari bhururu waProphet Passion Java uyo akaita tsaona nemotikari yakapiwa naProphet Ed Branson kana asingakanganise ngatitaura necomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. From Uncle Saint, the only Zim uncle, Parizino, Chitichi, much love.